seweekend vaintroducer new girlfriend yavo anoitwa iye Lulu Mteke vari kuVic Falls kumafura mhepo uko Enzo Aishal wapiwa Christmas present GRE. Aiwa mukomana apinda. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Matanga here nawo mafeti kuku takamirira mvura yekuundura uku chatirega timbomanya pano kuti titi uwoyo muroora wenyika akagara navatete Tanze na vatete uwoyo musikana webrother yangu. You can't ruin this for me, I'm too happy, sorry. Ndobva paisiwa laughing emoji. Ndofunga kuri kunzi Sonia Madzikanda wakatamba nemukana. Zvisineiwo seweekend vanga vaisa picture vari paairport ndokuisa mawater bottles akanzi Lulu naweekend asi vavhara kumeso kwemudiwa wavo. Dzabva dzangufambirwa early morning ndokubva tachibata tete vanga vatoisa status yavo pa Instagram vachiti introducing my weekend, please don't ruin this for me. Anditka saka zvatova out there sisi vachiratidza kuti vari kufara vato acceptwa mufamily kuti ndivo vachange vari my weekend. So guys, people have got mixed feelings. Havazi kuti vafare here nekuti maybe Lulu uyu achauya obva avhara ma blessings anga achipiwa vanhu nase weekend kunyanya zvemota izvi kwakasvika kaudza weekend kuti usavape vanhu ava havakude. Guys, patoshata vamwewo ndo vari kuti zviri right. Munhu kana vanhu vachinge vangorambana anofanira kungoita move on, because Sonia Madzikanda akabuda achitaura kuti weekend ane life yake and iyewo akuitawo life yake. Hatifaniri kuramba tichivabatanidza tichiedza kuvasungirira. Havasi kuzombo remain married for the sake of the kids or for the sake of Zimbabwe. Vari kumove on. Meanwhile, Sonia Madzikanda ainda nevana kuholiday. Seweekend havasi kuzomborega madaddy duties avo kunana John. Vari kungoramba vachirarama upenyu hwepamusoro pamwe chete naye Sonia wacho ndoka dzinonzi divorce dzechirungu idzi, kwete kurambana kwekuti vanhu vanongoramba votopani chana vachinyimana chero maintenance. Guys, okay. So hande hedu pamberi nenyaya ya Enzo Aishal apuwa mota seweekend vati kumukomana yeyo mota iye ndokuti muchandiguta. So vanyorai vakati vanoremera ma-streets ahoy. In the world of Zimbabwean music, only a few artists have consistently captured the hearts of the masses while staying true to their roots and principles. One such artist whose electrifying performances at ZANU-PF rallies and national events have become the stuff of legends and stands tall as a beacon of inspiration to the youth. From your humble beginning, Kugeto, you have risen to become a symbol of hard work, loyalty, and artistic brilliance. Tracks like Smart Tangira Kutsoka, which is my personal favorite, reflect your unparalleled ability to blend entertainment with deeper meaning. As a humble millionaire and impostor Anufara Zimdanso, I must confess that my fetish for designer shoes makes this song hit differently and more personally. Beyond hits like Kanjiva, Baby Rakora Rorwa, which are also my favorite and normally on repeat on my playlist. Your commitment to embracing the ghetto while conquering the world with God-given talent is a lesson for every young Zimbabwean aspiring for greatness. The song Mama particularly holds a special place in my heart. Every time I hear it, I'm reminded of the special role my mother played in shaping the man I am today, in faith and love for his ghetto, under the nurturing and loving hand of a strong mother, and it reminds me of the greatest woman to ever walk this earth. Music yako inodzidzisa nekuinspire my youth kutevera gwara remusangano weZANU-PF, which is the right path in life. For that, you deserve massive recognition and appreciation. I say big congratulations to none other than my little brother, Enzo Aishal. Please go and see Victor at Exquisite Cars on Mazoe Street. 2023 Mercedes-Benz GRE 400 is ready for collection, fully paid for, $145,000 well spent wholeheartedly on an amazing, talented young man. You've proven time and again that the ghetto youth can produce world-class stars who entertain, educate, and inspire. Consistency, loyalty, and support yako ZANU-PF sets you apart as a true patriotic and role model for the youth. Keep shining, my brother, and let the youth know that with talent, hard work, and faith, the world is theirs for the taking. Smart Tangira Kutsoka is not just a song, but a way of life.
and you've shown us all to walk the walk and the path of greatness. Enjoy your new ride. Merry Christmas to you and your family, and best wishes for a successful 2025. Heyo tsoka yapiwa Enzo Aishall, guys. Anzi iye smart rinotangira kutsoka heyo tsoka yacho chifamba uchienda kunzvimbo dzaunoda. Nezuro when he went to get the car akaenda neboys rake asi zuva rovira vakazoenda out nefamily kunogreba kapizza. Aiwa mama vangu vakarova front seat naika a picture. The video is inserted kwekutanga uku. Manetizens ane mfaro mukuru. Raspombi ndo vatanga vakati, thank you say week now for what you did for my brother. I know the feeling of achieving something big as a ghetto youth. Thank you Stallion, congratulations my G. Vamwe wondo varikuti week now unozonyanyawo kutenga mota kunge madomasi. Life haifanani, and we cherish the great things you are doing. Congratulations Enzo, what a great surprise. Congratulations to the next recipient in advance. Ndokutega say weekend. You serve a real God, and your giving is beyond measure. It is my prayer for God, who doesn't sleep nor slumber, to keep you and continue to fight your battles forever. You are the Abraham of our generation, and through your impact you have made me to understand the prophecies and the foundations that have been long time laid by Baba Johani. Chengetwai mutumwa say weekend. But vamwe wondo varikuti tirikukuzivai manyoro amakuita makomenti aya kuda kungonzi chinda yamunoona madzibaba chipangura mopowo chimota. Aiwa guys, atidaro, if you do not say anything you lose nothing. Ndeumwe ari kupindura comment yadarika iyo. Mwari upi ko wamunoziva imi? Abraham mamushorereiko kudaro? Munomuziva imi? Prophecies happy. A clear sign of ignorance is when you celebrate your captors like what you are doing. These guys literally spent millions buying stupid toys with a country isn't road and proper infrastructure. In Zimbabwe, thousands like him who are very corrupt are bleeding this shell of a nation, and you celebrate. Let me ask, what did you directly benefit from all the cars you are seeing on social media? Do you know 145,000 can change a wing in Harare hospital? 145 for one car is in such a nation. Can you imagine? This is evil to celebrate such wickedness. So ndo zviri kutaurwa nevamwe vakati wiki nevakambomuka tenda kubasa kupiko kwamunore kwanouya uzokubai mota dze145 imofara veduweka chiregai kudaro. So vamwe ndo vari kuti well deserved Enzo, kuti mari iri kuita sei kana kuti chii hatizvipindi. Isusu tiri kungofarira kuti Enzo wawana or something. Wechijandukwa anga aripo pa exquisite cars apo akapfugama achiedzawo kuti vamupewo mota yemhando yepamusoro, asi zvazongobuda hazvo kuti skiti mukomana anga asingarevesi. Guys, thank you so much for watching. Izvezvi mvura yangu yehuku yafashaira ikapera. Chiregai ndichimanya vana vakungochema ipo pano kuti komai hamusi here makuhwa mumanye mutibikire huku. Thank you so much for watching guys and supporting us throughout the year. Merry Christmas, Happy New Year. Tichazoitaura umwe musi kwanhasi. Aiwa ande edu tinoti kama Fat Cook.